Kuva amai ibasa, kurera, kukudza, kuchengeta mwana harisi basa riri nyore, asi tinozoona kuti basa iri rinenge rapetwa zvakanyanya kana mai vava kuchengeta mwana ane hurema. Mufaro wedu kuva nemi nhasi uno pachirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Muchirongwa chino tinotarisa matambudziko anosanganikwa nawo nana amai vari kuchengeta vana vane hurema. Asiwo tinopembererawo zvakare basa guru riri kuitwa nana amai ava. Tinopemberera ushingi, umare hwavainawo nekuda kwekuti basa ravanoita harisi. Nhasi uno pachirongwa Twice a Mother tiri kudziva rasekwa uko kune mudzimai ane makore 54 ekuberekwa nemwana mumwe chete anonzi Prince Roda Shandipisa. Prince ane 15 years ndiye ega mwana wavo. Ngatisanganei namai Prince tinzwe kuti vari kurarama sei. Kuri seko kunoku? Kunoku wakanaka, anonopa mafriends. Aiwa, isu kuri right. Tatiti mboya kunoku dizete kwenyuku. Aiwa, tinotenda nokuya kwamaita. My Prince, mukatitsanangurirawo here kuti dambudziko rina Prince reDown syndrome. Imi makazviona, makaudzwa muchiri kuchipatara here kuti makatomboya nemwana kumba kwakuzozvionawo mwana tomboti kure kure? Ini dambudziko remwana ndakazoudzwa kuchipatara musi. Pane musi wakanga anza akubuda muchipatara. Ndamusunungura kumbiya neana. Saka ndokubva zvanzi nachiremba masikati kuti tobuda nemwana. Ndopakangotanga kuchinja. Achinja mwana uya dambudziko reDown syndrome wanga vasati variona. Saka ndobva vatongotarisa vabva vaona mwana uya akufomita yellow. Saka dumbu rake rakanga ratosvimba raakupenya. Saka ndopandakabvunza sister saka ndobuda here zvikanzi hazviite nekuti mwana ataita problem. Pane chotoda kuti tichitoonekwa nemadhoktasi. Saka madhoktasi vakazouya after weekend ndokubva vazochitarisa ndobva vaona kuti mwana ane problem. Saka ndopavakanditi zvone hatisati tanyatsonzwisisa kuti chii chiri kuitika. Saka endai naye kuCRU kuHarare Hospital. Ndamutanga ndamboenda naye kuMaxillo Clinic iripo kuParenyatwa. Ndokubva ndazobva ikoko zvikanzi mwana ngaaende kuCRU kuHarare Hospital. Mwana aenda kuCRU ndobva aonekwa nemadhoktasi ikoko kuCRU. Ndopavakazoti mwana uyu anofanira kunge aine Down syndrome. Asi dhokta ndiri kurimemba panguva yakataura nezvazvo ndidhokta Powell. Saka zvadaro ndopavakati mwana uyu anofanira kuenda kuECG nekuEcho. Ndokubva atorwa zvese izvezvo zvaitwa kudaro nadhokta Banamini. Ndokubva mwana aonekwa zvikanzi anonyatsoonekwa utaoni hwake after 3 months. Saka pa3 months uyu ndamusununguka musi wa1 May. Saka pa3 months dzake ndokubva azoonekwa muri muna August. Saka aonekwa muna August pavhista ndakazoenda asi ndaitogara kumba naye. Ndokubva ndasvika zvikanzi izvo ndinoenda kucounseling. Saka ndakatoshaya kuziva noti ndaitofarawo ndaitawo mwana wangu but handina kuziva kuti pane zvichaitika paari. Saka ndokubva ndaenda kucounseling. Ndaenda kucounseling munhu akandicancela ndinai Matandavari. Nai Matandavari vandicancela vakandiudza vakanditi zvoni mwana wenyu muziva here kuti ane Down syndrome. Saka ina handina kumbozviona nokuti mwana kana ari mudiki hazvinyatsooneka unenge uchingoti zviri right. Saka ndaingofara ndingoti mwana wandabereka akangoita sevamwe. Saka zvazodaro ndochizogara pa3 months pandotarisira kuti mwana agare handina kuona kugara kwake. Ndopandakati ko chii zvazvakureva zvikanzi motofanira kutopota muchitouya kuCRU. Saka ndaitoenda China mwedzi wega wega, China chishanu, vaitanga Monday kusvika Friday. Saka ndaitotsvaga zuva rekutoenda. Saka ndaenda ikoko ndopavakazonditaurira vakati izvoni muri kuona chii chiri kuitika after 3 months mwana haana mutarisira kugara kana kuti agarewo zviri right, anga akangorengentuka. Ndopandakatanga kuona kuti mwana uyu zvinhu zvake zviri kunonoka,
kuchii futi. Saka zvinhu zvakandipa kunetseka mukati memwoyo mangu. Ndanetseka mukati memwoyo mangu. Baba vacho vanga vari kubasa kwavanga vari. Ndokubva ndavaudzwa kuti mwana anzi ane Down syndrome. Zvinoreva kuti zvinhu zvake zvichanonoka kuburikidza nokuonekwa nemaspecialist. Saka baba vachoni vangoti isusu kwedu hakuna zvakadaro. Ndobva ndatenga kuti unoroti zvatoshata. Baba vachoni kubasa kwavanga vari kwachoni, kana kuzovaona nekwavakaenda, kana kuzovaona kuva mwana, kufona kwavaimboita vachifona ari sei mwana, kana kuchafona ndokungonyarara. Saka zvadaro mani ndobva ndaona kuti saka ndoita sei mwana. Apa akutariswa pakaenda ku-ECG neku-echo ndopakawanikwa ine buri pamwoyo. Awanikwa ine buri pamwoyo ndokubva ndati saka ndoita seburi riya vakati tombotrita. Saka ndobva apiwa mishonga yakanga achiitwa mamedications anga achipiwa. Ndokubva zvanzi timboona kuti zvakadii. Saka vaingotarisa vachingomutarisa ndokumonita buri riya ranga risingafari. Kusvikira ndakatsvaga kuti saka ndoita sei svika mwana anotoda kuti aende kuoperation. Saka mwana zvaifanira kuitwa operation ndokubva ndatambudzika kuti saka ndoita sei. Baba vemwana kana kutumira kana kuita sei kana kuita sei handichatombozivi nekwavari. Ndokubva ndati hapana zvekuzviita. Ndokubva ndataura nakanzera wekuCRI imai Matandavari. Svika ina Prince chetovapo ndichototi wotofaita wototora zvinhu zvese wotoita zvako. Mwana ndewako. Saka chitongotora mwana yewono toita sei. Saka ndobva ndakachifamba ndikapiwa matsamba ndakafamba nawo. Ndobva ndandowana dhona. Noni ndakufamba door to door ndichitsvaga dhona kuti mwana andooparetwa uri riti rivharwe. Saka ndobva ndandosvika ndobva ndawanawo vakandibatsirawo vainzi Mr. Kezi muIndia ari muna second. Saka ndo vakandibatsirawo kuti vaite connection nevechain of hope. Ndo vakazondibatsira kuti mwana wayo aende andooparetwa. Saka ndokubva ndazoenda naye kuIndia munoma musina izvo. Ndobva ndaenda naye kuIndia 2014 tichibva ndadzoka 2015 mwana oparetwa haakufamba. Zvimwe zvese zvaakuita zvichiitawo zviri nani. Saka zvadaro mani ndokubva ndachitsvaka hama dzababa vake. Saka ndatsvaka hama dzababa vake kuti ndikati mwana waita sei. Ndaenda naye kuIndia wadzoka waaraiti. Hapana akagona kana kuti anditumirawo kana dhora kana chiya. Hapana nanhasi hapana. Ndokuchitanga kuona kuti nhamo iyeye yatokura. Mwana akukura kwaari kuita anofanira kuti aende kuchikoro. Ndakaona zvakandiremera. Baba havana kana kuzvina nhasi unohava mwana kubva 20 uyu ndakamubara musi wa1 2011. Kana kuona mwana uyu kusvika akure kudai havatomuzivi. Ivimba havana tozombotaura neni? Havana kana kutaura neni. Vakati kumusha kwedu hakuna zvakadaro. Hakuna zvakadaro. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimboturai mafemo tisangane chikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Matambudziko anosanganikwa nanamai ava mazhinji ndeapi ari kusanganikwa nawo namai Prince? Matambudziko andinosangana nawo akati wandei. Dambudziko rekutanga pekugara chaipo panditambudza. Nokuti izvizvi ndaitomborota but ndandisina kana mari handisevenzi. Saka ndotarisawo mwoyo wangu unenge uchitsvawo kuti mwana wangu agarewo pakanaka. Ndiine mwana pekugara. Ndozotizve kuchikoro chaiko Prince mukamutarisa izvo akatozotanga kudzidza aine
10 years ndopana kamuendesa kuchikoro ndandisakana mari zvikoro zvacho nokwakusina. Saka ndakatobva kwandaigara kuReinham ndichiuya kuzogara kudziva rasekwa kuti mwana aende kuchikoro kubatsirai Zimuke School. Saka zvadaro kuroja hakusi nyore. Unozi pamwe ndaisvika pakuti mwana unosvika pakurohwa, kushungurudzwa, oitwa bullying nevamwe vanhu. Saka zvinhu zvakandipa kushungurudzika zvinotonditambudza kana nanhasi, kusvikira pakuti chekudya chaicho handina kwandaichiwana. Sometimes ndotopiwa nemamwe wishes ndoti zvechekupfeka, zvekufuka kana nguva yechando handitori nawo, magobhesi handina, pekurarawo pakanakawo pamubhedha handina, zvinhu zvangu zvese hapana ndingoti izvi zviri nani. Asi toti kutorarama kwandikutoita ndikokutongonongawo svosveni muromo. Pamwe dzimwe dzenguva ndakatozosvika pakutoti zviri nani nditsvake zvokutengesa. Saka ndobva ndatanga kufamba ndichitsvagawo chingoro. Chibva ndaendawo kune vePepsi ndakaona mukomana umwe anopairota nechimota chePepsi. Saka ndiwo ndakataura nenga ndokumbirawo ndibatsirewo ndatambudzika. Handina kana pekutangira nemwana. Ndobva vandipa chingoro ichocho. Saka ndobva ndatanga kuhodhawo zvimaPepsi zvacho ndazongosanganisa nenyaya yekuti makasitoma nacho anodaizvi. Saka dambudziko rimwe racho rinonyanya kundinetsa nderekuti pfuma chayemari yokuti ndihodhe zvakawanda kuti zvigone kundibudisirawo zvakanaka handina. Chekutanga. Chechipiri, muchingoro macho ndaida kuisa maaisi. Saka pandakamboshanda ndiri kuReinham pane pandakatokumbira kushanda ndokubva ndapiwa pekushanda chiita zvehuku. Ndopandakakwanisa kutengawo chimushini chemachips ndakatenga kunoku kubatsirai. Ndatochema kuti handakana chekudya ndova ndatombondibatsira nemari. Ndokubva ndazotenga firiji yangu yandakatenga ndiri kuReinham kwataishanda kwacho. Ndozvandakangokwanisawo kuwanawo. Saka kuzosiya basa kwandakaita nyaya yekuti mwana haana kwaanodzidza ikoko, hakuna chikoro chawo. Saka ndokuchiuya ndoona zviritori dambudziko. Dzimwe dzenguva ndaitosvika pakutochema kutoshiya kuti ndotangira papi Mwari, kuti ndoti kuhama nekuoma kwakaita zvinhu zvinongonetsawo. Saka ndokubva ndangongoti kutongozvionera ndoga zvitongori zviri nani, kusvikirawo ndakazongogarawo ndakazosvikawo pano ndabatsirwawo navamwe mbuya vaitengesa muriwo. Ndopakati handi ndipondotaurawo nehama yangu kuti vakuwanire kuti ugare. Ndopandakauya pano mwedzi wakapera, ndobva ndapiwa rumu iyi yandiri kugara. Ndokubva ndatoisirwa magetsi, ndokubva ndaisa chifiriji changu ndandakatombochichengetesa pandandakachichengetesa. Saka ndobva ndachiisa. Saka ndichatotanga kutoshandawo nhasi. Saka ndakaona kuti chalenji yacho yandandinayo ndeyekuti maaisi ndandichinotenga makasitoma handizvo zvisingatonhoreri. Saka ndanyingotenga everyday dhora. Ndobva ndakaona kuti zvibudi nokuti imari yandokwanisa kuti ndisungirire ndichengete mwana. Zvipapa haana kuenda kuchikoro. Mainifomu ake haana mainifomu akakwana. Mabhegi acho echikoro haana. Ndakamutengera vacho ndikamutengera zvine simbi, unodya prince wacho zvodambuka. Bhutsu dzaangapiwawo dzakadambukawo. Hanhero zvanongaita vanhu vacho unonetsa kuti havasimudzi makumbo, unenge achingokweshera. Saka dzedzapera pasi kuti achienda kuchikoro nebhutsu yakadaro hazvisina chimiro. Saka ndozvimwe zvinhu zvinonyanya kundishungurudza mwoyo mangu. Dzimweni dzenguvawo iye mwana wachona zvanenge achidawo zvakaita sokuti pakaitawo birthday rake musi wa1 May waitotarisirawo ndichamuitirawo birthday surprise ndomutengerawo keke zvinhu zvanenge achionawo zvichiitirwa vamwe vana. Saka kushungurudzika kwake kushungurudzika futi kwangu nemwoyo wangu. Ndombosvika pakusvimha musodzi kuti asi dai papa wacho wanga waripo
pamwe tiri pamwe chete zvaitibetsera kuti achengeta mwana ende zvadaro zvakandipa dambudziko rokuti handina kuzotrasta munhu anonzi murume muupenyu. Ndikambofunga ndiroorwe futi ndikati hakweti regerei ndigara hangu nemwana wangu nedambudziko iroro. Saka ndangoritora ndikarita rangu ndongozvionerawo kana zvandawanawo ndongoitawo izvozvo zvendingakwanisa kuti ararame. Dzimwe dzenguva anogona kutombochemati mama ndikati mwanangu kune vamwe vari kutoshaya upenyu hwauinaho keya haunayo nokuti zvinhu zvakangooma. Saka zvinonetsa kuti urambe uchingomupa muenzaniso wavamwe vanhu iwe usina chaunomuitira. Saka zvinhu zvinondirwadza asi chandiri kuchema hangu pekugara. Prince ane 15 years. Imimi nemakore amuri kutaura makabereka Prince mune makore mangani? Inini ndakabereka Prince ndine 38 years. Ndakanonoka kuroorwa ndobva ndabereka mwana ine 38 years 2011. Saka zvadaro manje ndobva ndambonzi nadhokota vamwe vachitaura vaiti hanzi age, but ndakatozoona kuti kune vamwe vana vadiki vari kutobarawo vana vakadaro. Sana angozviti ndazvitambira hangu zvakadaro. Mwana hazvina basa kuti wabika sadzambudza, asi rimbodza rinotojeka nokuti paari ipapapa ndotombomutumawo kuti mwanangu mhanyawo kumashops, mwanangu enda undohodha zvinhu zvokutengesa nekuti zvino makumbo chaiwo nokukura zvino ndani 54 years. Makumbo ogwadza muchest mogwadza nokuti dzimwe dzenguva ndanyanya kushanda neshungu kuti mwana we ararame. Ende dzimwe dzenguva pamwe hauzorori ukakwidza ukatsika ukaenda kumapati time pamwe minda yevanhu pandandiri kurena musandawanawo zvokuita ndaitoenda kuminda yevanhu ndotondoita maricho mungozwa mubvaso unorwadza. Saka zvinhu zvakandipa kuti dzimwe dzenguva depression chaiyo yakanyanya kubata mukati mandiri. Kana kuti munhu agoni kuti auye ataurawo nezvakanaka kuti ukaitawo imba ukazodi ndotoona kuti kutopedza zvawo nguva dzawo. Regerai ndichengete mwana sokupiwa kwandakaitwa naMwari. Saka ndangozvisiwawo kuna Mwari ngoti Mwari anenge adawo kubatsirawo uchamubatsirawo, anenge andionawo uchandibatsirawo. Ndine mwana wangu parutivi nokuti ndakatoona kuti ukada kuti uende undoroorwa hazvipedzi dambudziko remwana, hazvipedzi nhamo yauinayo, asi nhamo inotoda kuti utodhila nayo. Saka ndozvandakatoona kuti Mwari dai vanga vandigonesa kutengesa kwandiri kuita zviwande mari dzacho yezvino ukatarisa kanzuro inouyawo ichiitawo zvainoitawo nokuti techingoita zvisiri pamutemo nokuti chandiri kutsvaka kuraramisa mwana kuti awane zvakakwana. Tiri muchirongwa twaise Martha, ngatimboturai mafemo. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Ndezvipi zvinonzi namai Prince zvikaitika muupenyu hwavo zvinokwanisa kuvarerutsirawo raramo yavo? Ini pane zvandataura chandachikumbira ndechokuti dai ndandagona kuwanawo mari yakati yekuti ndiitewo bhizinesi rangu rikure, ndiwane kuhodhawo zvakawanda, nekuti ndikazvitarisa kuti madhiringi andinohodha ane less profit, haana profit yakawanda. Saka ndaishuvira kuti ndikahodhawo zvinana mabhanzi, zvinana zvakawanda, mapai, ndikaitawo machipsi, ndikabikawo nepekubikirawo pakanaka, ndo zvinhu zvandachitoshuvira kuti ndikwanise kuitawo bhizinesi rinokurumbirawo rinoattractawo makastoma akawanda, nokuti dzimweni dzenguva ndinoshaya kuattracta makastoma akawanda nekuda kwokuti handina zvokushayiwa. Saka kana paine ane achikwanisawo kundibatsirawo kuti handisimudzirewo bhizinesi rangu rienderere mberi rikure, ndo zvandandichikumbirawo kuti ndibatsirikanewo nazvo
nekuti mwana wacho ndinongotendawo kuti ane zvakawandawo zvaanokwanisawo kuti aite, asi nokuda kuti hamuti hatina zvinhu zvachoni zvokuti akwanise kuitawo zvinoita kuti asimudzirike. Nokuti ndikamutarisa mwana wandotogona kutotuma kuburikidzawo nekuCRU kwandaienda, vakanibatsira ndikatoona zvine shanduko nepundutso muupenyu hwake, kuti anokwanisa kuwacha, anokwanisa kugeza, anokwanisa kuenda kutoireti ega, anokwanisa kutsvaira mumba, anokwanisa kucherawo mvura kana kusuka mapureti. Zvese izvo zvaidzidziswa kupi ndimi maidzidzisa here? Madzidziswa kuCRU? Ndaizomudzidzisa nokuti kuCRU vanokuvhurai njere dzokuti vana ava mungavachengeta sei, kuitira kuti ramangwana ndinogona kumuka ndakafa, ndinogona kumuka ndakafamba, ndinogona kumuka ndichirwara. Saka iye mwana itori shamwari yangu, ndiye anotomuona kutoti mai vangu zvakamira sei, nokuti dzimwe dzenguva akatoona ndakatosuruvara naita sei unotobvunza, nokuda kuti ana achitoona kuti zvakatodaro pfungwa dzake dzakavhurikawo kuburikidzawo nekuCRU nemaworkshop avaiita. Ndinotoakurudzira kuti maworkshop iwayo akanaka, nokuti pane nguva yatinomboita get together inenge yakanaka kuti tosangana nevanhu vane vana vakaita sei, vane matambudziko akaita sewangu, tosangana ipapo toita zvatinoita. Nokuti dzimweni dzenguva vamwe tinotobvunzana kuti wenyu muri kumuita sei, nokuti dzimweni dzenguva vanhu vakaona CRU dzimweni dzenguva vanofunga kuti hazviite, hazvishandi kungotaura, asi aiwa ngatiitei saizvo vanenge vatiraira. Nokuti nepana Prince ndakatomuita, wakanga asingafambi, wanga asina kusimba muviri wake, asi wakatosimba kuburikidza nemaexercise. Maexercise akakosha, nana speech therapy yakakosha, nokuti ndaitomuitisa zvese izvo ndichiri kurangarira ndichimuitisa asati agona kutaura, asi akatozogona kutaura mwana uyu, zvokuti kune vamwe pamwe vezera rake vasati vatosvikawo pakutaura. Asi ndinongotenda kuti vabereki vane vana vakaita saPrince vasaruza mwoyo, ngavarambe vachishingirira kuita zvavanenge vanzi vaite, vadzidzise vana vachiita, kana iri speech therapy kana iri physiotherapy ngavaite zvose, kana vakanzi kumaworkshop ngavaende. Ndaitoona vamwe vana nababa vakazvitambira vaitouyawo nevana vavo vakatotakurawo vachitoitawo vachitodzidzisawo vana. Nhasi unoyu vana Prince kufamba kwaari kuita inyasha dzaMwari, tichinamata zvakare, nokuti ndinoenda hangu kumasowe, asi ndinotonamata ndichitoonawo zvitoita vachitomunamatirawo kuitira kuti zvishande, nokuti zvese hapana chisingashandi. Mataura dambudziko repekugara, munofunga kuti mungabatsirike sei? Stendi yekuti ndigare nemwana, kana paine agonawo kundivakira kana kunditengerawo imba handirambi, zvine zvakatonaka, nokuti ndinotofarawo nepanguwo nemwana. Tinotodawo dzimba dzakanakawo dzine magetsi, dzine mvura, zvese zviripo, tichengetawo vana. Nokuti ezvi ukamutarisawo mwana unenge achitoshuwirawo kuti dai ndaenda koonawo TV, kuenda kwanana kwaanenge achienda kushamwari dzake, pamwe ana achitovingawo TV handina. Saka ana achidawo kuonawo mamuvi, anaida kuonawo zvakadaro daro, zvinhu zvaanenge achidawo, kana mafoni emaWhatsApp zvine zvichibudawo ana achidawo kutaurawo. Saka zvinhu zvese zvakangonakawo kumwana. Imi naPrince munoswera muchiitei zvekuti munoti inini pandai chidai nemwana wangu tinenge tichifara semhuri, zvichida kuimba kana kutamba munoitei nemwana? Inini nemwana dzimwe dzenguva tikaenda kuchechi totosvika tonamata, touya achiita zvati tichiita kuchechi, achitevedzera, achitaura kuti kwanzi zvakati. Dzimwe dzenguva ina handitoendi kuchechi ndiri pachimusika changu, wotouya wotonitaura kuti kwai kuchechi zvakati, zvinenge zvichitondifadzawo kuti mwana wangu ari kutozivawo zvaari kuita, nokuti pache zvakandoziva. Ikoko kuchechi akagamuchirika here? Nekuti tinoona vamwe vanozopedzisa kuti ini ndakazoregera kuenda nekuti mwana anga asina kugamuchirika. Imimi kuchechi kwamunoenda nemwana akagamuchirika here? Inini kuchechi vakamugamuchira,
ende notomukokwa nemamwe machechi kuti mbouyai nemwana. Handida hangu kunyepa, nyika yakandigamuchira, ndingototi nyika yose yakatondigamuchira, nokuti kana ukaenda kana kumurodhi kana vandakatogarisana navo chaivo pamusika vanotomufarira, vanototaura naye vachitonakirwa vachitoseka. Saka dzimwe dzenguva zvinoitawo kuti stress iye inomboendawo wotombofarawo nemwana, nokuti mwana anoda kudiwa ende ndinotofarawo kuti nyika inomuda. Nyika inomuda kana vamwe vanhu vanomuda. Vamwe vanotofona ari seprinzi, kana akarwara ndisina mari ngangotaura, vamwe vanotobudisa mari. Manyaya nemwana wechipatara kuchechi vakamutambira kana nanhasi anotoita basa repachechi achitotumwa achitomhanyawo semwana semuyuti wokumuchechi. Hanzi tichengete vana vedu, hapana kesi nekuda kwekuti mwana anenge aita urema. Ngatisangane zvakare svondo rinouya pachirongwa Twice a Mother.